nekuonana handitika asi tauya pamutambo wokuparadzana nehama yedu handitika ihama yedu taigara tose tichifara tose tichishanda tose handiti saka uyai tiimbe nesimba handitika mumwe ngaasumudze kamwe tifambe ndinoramba ndichinamata Tatiri asinga gari. Mwari wano titendera kudzidza mfunge. Mwari wano titendera kufamba nemota dzakanaka dzimwe dzandaona dziri panza. Mwari wano titendera zvose izvozvo. Mwari wano titendera kuwana nokuwanana. Namadzimai akapenga nokunaka. Nemhaka iyi upenyu husi hwezvinhu zvisingagari. Asi nyangwe mwari vachititendera zvese. Kutonzi honorable kureva kuti une zvawakatenderwa kuita. Hani munondinzwisisa? Nhasi pano patinoti mai mushai honorable ndimwari vakavatendera kuita izvozvo. Kunyangwe vari muguta risingagari. Ndoda kuti muone kuti maguta atisingagari awa tinotenderwa namwari kupinda. Ane dzimwe kudzo namamwe mabasa nezvimwe zvaunogona kutenderwa kuita zvakanaka. Kunyangwe zvisingadini hazvo zvisingagari. Iri ndinoda kungoti Musa varaidzwa nezvisingagari mukanganwa kutsvaga chinodini chinogara. Amen church. Amen. Munyika muno muna vanhu vakanaka vokuti hautarisi ruviri. Hani munondinzwisisa? Hautarisi ruviri. Asiwo nyangwe kunaka chaiko kwapameso hakugari. Ava mai vangu vari pano. Pavaka one bana sekuru rariri baby. Vanhu vachidzingirirana vachirovana asi ite zvino nyangwe inivo ndikanzitora imfundisi ndati aivo tinokurei. Nemhaka iyi nekuda kwechimiro chavava nacho. Asi dai ndakanga ndavapiwa pamazuva avo ndaiuchira maoko. Pano panyika hama dzangu nyangwe miviri yatakapfeka iyi. Ukamira paglasi ukazvitarisa. Ukanzwa kuti ndiripo uripo kudaro asi ziva kuti haugari ndakambopfeka muviri usingagari uyu usingagari unopara mumwe unonyimawo ano muviri usingadini anokanganwa kuti iye haagari nevakamuputiridzawo futi havadini havagari vamwene vako chaivo vaunonetsana navo havagari iwe wacho unonetsana futi navo haugari. Nemhaka iyi nokuti pano hatina guta rinogara. Asi tiri muzvinhu zvisingagari Mwari vanovavarira kuti titsvage chinogara. Amen church. Amen. Ndoona vamwe zviso zvowira asi musavhunduka. Mwari vakakupa havana kungokuunza pano kuti udzidze. Havana kungokuunza pano kuti uzoita MP kana kuti uzoita president. Mwari vakakuunza pano. Kuti uchinjoya upenyu hwezvinhu zvapano utsvage zvinodini nemhaka iyi nokuti death is the greatest equalizer. Hapana asingafi murombo anofa vafumi kunyange maMP sepano patatoona kuti maMP anodini wokuti nokuti pamwe vamwe vaizvitsvaga vachifunga kuti kana wavapo you are exempted from death. Aiwa hapana exemption ya hatigari hama dzangu hatigari. Asi uyai tichange chinogara. Takapfeka miviri isingadini zvayo. Isingagari. Ozodai vanhu vaiziva kuti iwa ugari nandigari. Kana kudadirana taidadirana chii. Ndokunyimira chii sadza randinosiya. Hapana anezera nesadza kapana. Makawana riripo. Asi imi muchari dini.
Saka taifanira kudanana, togara norugare, togara nomufaro, togara norunyararo, tichiziva kuti tiri mumaguta, asingagari, uyai titsvage guta rinogara. Udzaiwa makagara naye ari mumaski imomo kuti haugari ikwe. Saka Mwari, Mwari, vari kuda kungotidzidzisa hama dzangu. Mwari vari kuda kutidzidzisa kuti paupenyu huno hwatiri nothing is permanent. Nyangwe zvisiri permanent asi Mwari vanotipa mukana wokuita zvinhu. Kune vamwe vanhu kwavakuti anobva atoti hamufundisi vati hatichagari, saka nanyangwe kuchikoro handichaiti kana basa ndichatsvagirei ndisingagari. Mwari haana kuti usainjoya upenyu munyika ino, asi ari kuti usavaraigwa nezvenyika ino. Tsvaga zviri mberi, nokuti denga hariwanikwi mangwana, denga rinotsvakwa izvozvi. Amen, church. Ndoo vamwe vachiti kana tofonza denga nderenyasha, uri pano unotozviziva kuti handina kwandinoenda, unotozviziva kuti ini ndiri mudzungairi wapanyika. Ipo pano, ipo pano nemhaka iyi, nokuti bhuku iri kuti tsvagai guta rinogara. Saka mangwanani ano kana ukaverenga bhuku, hakuna guta risina nzira inopinda mariri. Imo muno matiri muHarare, ukatofamba unotonzwa uchinzi Mutare Road, iroad inoenda kwaMutare. Kunotonzi kune Bulawayo Road, kune road inopinda muguta rega rega. Saka Mwari haana kungotaura nezveguta rinouya akasaisira vanhu nzira. Ndosaka bhuku yangu ichiti kuna Johani chapter 14, Jesu anotaura achiti ndinoenda kuna Baba, ndoda kundokugadzirira, nokuti mumba mababa vangu mune dzimba dzakawanda dzokugara. There is a city whose builder and architect is God. Amen, church. Amen. Yangu Abraham akadzungairawo pana vaHebrew chapter 11 achitsvaga guta rakanga rine mafoundations akanga akavakwa naMwari, nokuti akaziva kuti panyika ino hapana chinogara. Asi kune guta rinogara rinofanira kutsvagwa navanhu vari muguta risingagari. Saka Jesu anoti mumba mababa vangu mune dzimba dzakawanda dzokugara. Saka kana kune guta rakavakwa naMwari, nzira yaro tinoiwana kupi? Where is the way to that city? Where is the road that leads to the city of God? Anobva ataura oti aiwa ini ndini nzira. Handi munonzwisisa? Hakuna anoenda kuna Baba kuguta kwavanogara ikoko. Hapana anoendako kana asina kuuya nokwandiri. Kana Bhaibheri richiti I am the way, riri kureva kuti I am the absolute way. Outside Christ there is no other way. Amen. To the city of God. Amen. Kana usiri muna Kristu hausi munzira kuenda kuguta rinogara. Amen. Kunzaiwa makagara naye kuti muri munzira here kuita kuguta rinogara. Mangwanani ano hama dzangu, pane nzira yakaiswa naMwari yekuti vanoda kupinda muguta raMwari vafambe nomaita. Ende nzira iyoyo inotsvagwa munhu achiri pano. Ende ndinofara kuti Jesu akati hakuna, hakuna nzira dzadanditaura dzepaguta ipano pasi, pane dzimwe dzekutogurira dzekunzi hakana mukadai munokasira kusvika kudenga hakugurirwi. Amen, church. Ende nzira yokudenga hainei kuti uri ani panyika, unofanira kufamba naye. Amen, church. Amen. Wai pano hatina guta rinogara asi tinotsvaga. Upenyu hwomunhu hwakabatwa nechinhu chinonzi kutsvaga. Mukahwa mwanasikana achinzi awanikwa, kureva kuti pane akatsvaga akawana. Munondinzwisisa? Ipo pano vamwe vanhu vana maboyfriends namagirlfriends avanoposta nawo kuti ndakazviwanira changu wakatsvaga. Saka upenyu hwomunhu hwakabatwa nechinhu chinonzi kutsvaga. Asi chauri kutsvaga chii? Mari yawe nayo unototsvaga. Pokutogara mameya edu havandoziva kuti unototsvaga. Haungogaruki wasvika kuti aiwa unototsvaga. Watonzi ndao pa waiting list, hapana chisingatsvagwi ni pasi pezuva. Chinotsvagwa zvose. Ndosaka Jesu achiti seek his kingdom first
ende zvimwe zvese zvigodini zvigotevera saka mangwana nano hama dzangu shoko rangu guru mai mushai havachisiri pakati pedu nemhaka yekuti pano hapana guta rinogara ende nokuda kwekuti hapana guta rinogara vari mumaguta awa havagari nyango tikakushuvira nyango tikakunyengeterera asi nokuda kwemurayiro uyu wandaverenga uyu hakuna guta rinogara saka ndiri kungobuye uchidzai kuti musararama savanhu vanogara nokusingaperi rarama somunhu anoziva kuti tinofanira kutsvaga guta rinogara guta iri rinongotsvagwa uchiri pano pane zvisingagari ndotenda kundosaka vakuru vekedu vakati vose rikweguva hakuna mutemo nokuti vanoziva kuti pane zvimwe zvinhu zvaunogona kungoita only in this life zvisingazogoneki kana wafa musavaraidzwa nezvinhu zvisingagari vamwe vakawana chigaro chokuchechi vakafunga kuti vatosvika kudenga chigaro chokuchechi haisi nzira yekuinda kudenga pinda munzira nokuti kristu vati hakuna anoenda kuna baba asina kuuya nokunani nzira dzimwe dzepano pano unogona kuti ukabatwa pamwe wobvisa fufuro wotipinda asi apa hapana fufurwa amen chechi pamwe pane pamwe pamakabatwa imi mukazita kuvharirai nzira mukabvisa fufuro mukadini mukaenda asi apa paguta rinoenda kuna baba hakuna anogona kupapinda saka mangwana nano ndiri kuti kudii hama dzangu rufu ndoimwe nzira yatinobuda nayo mumaguta asingagari asi haruna nguva haruna nguva isi takaenda tichinoona ana mai mushai kuchipatara tichinamata navo tikatombonzwa rimwe zuva kuti vaita zvakanaka tambobuda navo panze varohwa ne tikafara asi hatina kuramba tichirangarira kuti haiwa pano panyika hatina guta rinogara tiri vapfuuri ndosaka muchinzwa pano mahwisiri akaimba akati Jerusarema musha wangu tichauona riini we are in this world but we are not of this world tiri pano asi hatisi venyika ino hama dzangu tiri venyika iri mberi ndo yatinofanira kushingairira kutsvaka kuti kana zuva rakadai rikakusvikira nyangwe isu vanosara tinosara tichichema tiine tariro tichiti haiwa kana takunda zvapanyika ino tichazonodini futi tichandoonana takupinda muguta rinogara whose builder and architect is God. Dhavhidhi unotsvaka moyo wakachenjera. Dhavhidhi unotaura kuti ndidzidzisei kuverenga mazuva kuti ndigozviwanira moyo wakachenjera. Mazvita baba wemasimba ose. Mazvita mufudzi wakanaka. Mazvita kunyangwe nekuda kweungano ino. Mataura kuupenyu hwedu tinoda kumuongai tinoda kumupai mbiri nerumbidzo nokuti makafanira aiwa ishe wamasimba ose aiwa Jehovha imi musinganyarari kuupenyu hwavana venyu mauya neshoko pamberi pedu kuti rinoguta ratiri rinopera titsvake imi moga titsvake ishe Jesu nzira yokuuya kwamuri tinoda kumuongai Yesu tichiripo Yesu tichiri vapenyu tinokumbira mukana uyoyo kuti tizvigadzirise titsvake upenyu husingaperi tinoda kumuongai kunyangwe nemurandakadzi wakazorora nokuda kwenguva yenyu tinoda kumuongai nokuti kunyangwe naiye wakakutsvakai ndinorangarira achiuya kunyangwe kukerekeyo kwedu
Tinoda kumuonga kunyangwe nebasa rakaita. Akatirangarira sechiunga dzivarase kwa Reformed Church in Zimbabwe. Akatibatsira kunyangwe zvizhinji. Akatisumudzira kunyangwe nefuma yenyika ino. Paine zvataida kuita mukati meimba yenyu. Naiye murangarirei. Makamudana muchiona kuti zvakwana. Wakakubatirai mabasa mazhinji pano panyika. Wakakubatirai tatonzwa kunyangwe nhorondo. Zoupenyu hwake achikubatirai imi. Achibata kunyangwe mukati menyika ino. Vazhinji vanopupura kuti vakaitirwa zvakanaka. Kuti vakabatsirwa. Kuti vakachengetwa. Ndiri kunamata masikati ano. Tichingouya kunyangwe nebasa rose riri pamberi pedu. Tinokuzivai kuti hamukundikani Jesu. Zvamunenge matanga munozvipedzisa. Furai mberi muchititungamirira kusvika pangaradzikwe mutumbu wemushakabvu. Zita renyu richikudzwa muzita raJesu. Amen. Amen. Nekuonana. Amen. Asitauya pamutambo wokuparadzana nehama yedu. Handitika? Nehama yedu taigara tose, tichifara tose, tichishanda tose. Handiti? Saka huyai tiimbe nesimba. Handitika? Mumwe ngasumudze kamwe tifambe. Ndinoramba ndichinama.